mabillionaire muno anotamba wane mari amyoti nenge ichitwa sei tinei unoshauri kuti zvinhu zvacho zvinombobva kupi tine nhamo hatina mari asi vakada kundidaidza kana kutituma kuti vati ana barwa endai munobvunza kwemurega bari unocheka ndovakatanga kuoparita kuna angoni kudhari wenu kuti independence ndopakatanga tula kuitira kudhari wenu munofunga kuti vanhu vekudhari wenu vachingafara here ndindaibvunzwa nana vari kuti hai unga vachafara sei ndokwakatanga chii hondo saka makaona ndopaakauya batwa chidii chebvunza uva angoziburisa kuti haiwa povhu yekudhari wenu vanozifarira so what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe manya dakabatesa Tichingira Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe manya dakabatesa Tichingira Zimbabwe Vakomana vasikana Zimbabwe magorila mumako Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Pfumani. Muminda umu ndobva ndabiswa izvo hansa ndapuwa ningini ndapuwa offer letter offer letter ndakanga ndapuwa kuseri kwegoromonzi hai but ndakazoshama futi izvinezvi yakazopuwa munhu mutema murungu uyu akanga ndichiita zvedheri vanhu vekulendi they are too dirty kozoya mumu wacho vanonzi machairman vaidcc marabishi andobva atozwa nemurungu ndikomuredinhingi havana ba vanoda zvigaro asi they don't want to work for the people. They only satisfy their needs. Ndakudzosirai kumashure kuma70s masangana nambuya nehanda sekuru Chifeni nasekuru Chidyamaulu vakati chii nezvehondo yechimurenga? Aiwa hondo vakati tinodi ambuya nehanda vaiti kutaura kuti maakuzadzisa zvandakataura kuti mapfupa angu achamuka kuchizukuru changu chechitatu saka ndo zvamakudii zvamakuita muchasangana nezvimingamupinyi but hapana zvamuchadi apa titotomengoziva kuti hondo iyi muchahwina. Then musi wa 7 December 1972 ndipo mati makatanga kuti musi wa 21 makarovera papi? Altena Farm kuchiweshe makaironga sei? Altena Farm inoti taida kuronga kwacho zvazvo mubhunu haana kufapa. It was a sort of publicity kuti tapinda munhu akazongotanga kuzourayiwa zibhunu rimwe ranga rachinzi ranga rabva kuBritain pachaona estate makaida kuti afanira vanimoziwana chaona estate farm ndo rimwe racho rakazotanga kufa kozoya zvakazoteera hondo dzimwe dzandingachitaura kuze kuti pamusengezi mission pakafiwa nemabhunu kozoya saidi kunonzi unokuchinzviro zvatakanga tichiita zvakadii zvakanga zvawanda zvekuti pakantu tozoenda mumwe mona ataka padhariweni chaipo ndikuti paiune bhawa remabhunu kuti kana vachinge vabva kwavanenge vabva kwavanenge vachida kumborirangisa vachinwa zvauchi
oh ya rakarohwa mazona ini zvimambaira zvaitonga maambusha achidi achiitwa ya ndokuti isisi taita hondo dzedu kana kuti surprise attack zvataitaurwa namamwe kunzi never you fight unprepared battle ndo zvataita kuti kana uchienda kuhondo wakuenda kuti hondo make sure kuti apa paitwa thorough reconnaissance yekuti make sure kuti madi mufanira kuti muhwine yeah. So pautena farm makaronga nekutaura nevabereki kuti tapinda muno iyo publicity yanga iri yeni yevarungu kazhinji kuti murungu anyasoziva ndo mapurazi arikuenda ndo mapurazi ekutangisa anobva kumamisha taitiwa nemaniki maleaflets eZANU-PF ataikabvatadi akanyonzi chiwe chimurenga ZANU chimurenga marova muchisiya makanda ivo atakanda Smith akareacta seipa Smith ndopaakataura uri musi wa7 January andapandamupataura after akutenafa kuti urwendo runovauya vadi pakaita maactivists akadi akawanda ndingati kuchaminuka ndingi sector sector kuti unokuchesa kwakabatwa land office wechirungu ainzi Gerald Oxford. Do you still remember? Yes. Gerald Oxford. Ndoko akadi kwakabatwa. Ndiye murungu wokutanga kubatwa. Mukadzi we aibatwa kuiswa mbara. Ndipano pagandanga ndipano abantu vadhuze pa mamira. Kunoko. Ndikunoku chaiko kunoko. Samambata murungu makamita sei Gerald. Andi Gerald Oxford. Wakaendwa kuchifombo. Akafamba netsoka. Akayambuka Zambezi. Saka ndo vamwe vacho vaizombotaura kati after vanhu vakanaka serika varungu kutaura varungu vanhu vakutaura magandanga mukadzi uye avo akatorwa yave murume akayo manager paplaza panhu pagandanga ndo padhuze nekamundanga ina asati apuwa ufareta ananasi toti unotonetseka ende mari dzacho dzokufambisa dzinototinetsa vakandibisa papurazi woti vanhu wochitsvaga pamwe woti kutsinyakwa vanodi tsvaga pamwe but imo mulenzi macho imomo ndine munhu akasadharara ndingati tikapinda muminda umo kuma 22 January shure kwekunge constitution yarambwa neve MDC nemunyepere nevamusi kuti yakatadza kupasa constitution yekuti after 10 years tinozodi tinowana ivhu vanani uyu ana Brea vakupenga vachiti hakuna zvinhu zvakadaro kada chipinde munda ndini ndakatanga kukaka tendi nakomredi umwe akafa anga akusenza kukanzuri yemugoromonzi papurazi yekutangisa kubva pabhora kana kuti yekupedzesera takuenda paonzi pashiro patiti ndisito zvinoshaya izvo ende munda wangu ndakapuwa wacho is 15 hectares mambutani ema DCC anditi ndiye musangano anditi musangano
Ivo makaenda kuhondo 1968 kana ndisingakanganisi matauro amaita hongu 1968 ndokuzobuda muchibva nekukami 1980 muna February. Vanoziva here kuti uyu munhu ndicomrade? Vanoziva, vane basa nazvo. Chavo chavanoda zvigaro, vanoda zvigaro. Itama tazirema kudai indayo member general staff kao munokunzwa hapana ruremekedzwa totopuwa publicity tafa uri mupenya hauna iwapuwa dai vanotonga vachiziva havo kuti shuwa kumune munhu akashupika. I still remember rimwe zuva tiine material wanhu atanga tachinokunotora kuna Zambezi takatinge tatoyambuka mhiri nekuti taiti kana tibva pachifumbo taisvika panonzi padongo raAugustine tenda kumana tabva padongo raAugustine tenda pamapapaya tobva pamapapaya chazati pamwebanga nzvimbo tozosvika muna Zambezi tiri kunotora material ikoko manje nguva yanga yapera mvura yandobva yatanga kunaya tune tutendi kanongokwana munhu muchikuti unongodaiwo sorodi orara zvakaitika musi iwoyo uyo anoti dhiraivhira chimwadiya kuti tiyambuke ndobva ati makomrades anichakwanisa ende kwadoka inde mvura yabva mukunaya yanya kudi kuwanda tozowana mangwana kuseni mvura inenge yadi yaserera zvazvakaita patakanga tarara tichiti kure kure chaizvo nerukova naZambezi takangwerika na mvura yatodi takarara tese watofugidzwa kwakutobuda futi haimi kutaura chokwadika vanhu vanodara zvavo kurara mumvura hauna hembe yekutota yakachinjwa gumbeze racho ratota azonzwa munhu achitsinya kuti enda unosungirira kwayanga wakadi kwakaitora utungamiri kana toza hangu kune democracy chokwadi asi vanhu ngavaiuka wako mano munoziva ndine mwana wangu inini akakwanisa. He is now a member of Central Committee through my name. Ndokuti aivotaura kana kupa musangano kuti ndiri mwana wakomrade Gabaro Nocheka nega vakazenge vakati pamwe vanofanira kuziva vave kukuku kundisadi kwanana kunhinkuku kudhari weni nekwamutoko kunhinkuku kumudzi vamwe kungonzwa chete kuti Gabaro Nocheka vanondifarira zvakadii zvakanyanyisisa asi ava DCC ava vamwe vacho vaingova muno vamwe vakatombosenza vari maDA vonzi una vanhu vemungushaka kwakuti aiwa mwana wedu womunondo watinoda kuti tupe chigaro havakwanise kunyazva kuti munhu uyu akambenge ari sei chii chaakambokontribhutwa muno munyika. Ndakafoma muno mugoro monzi ivo rinogwewa zvakanaka ndakafoma association yanonzi Goromonzi Cultural Revolution, Goromonzi Cultural Revolution Association. Goromonzi Cultural Revolution Association ndakaifoma nekuti hakuna distribution yendingi yevu yemugoromonzi yakanyasetwa zvakadii zvakanaka. Munhu makomrade kazhinji vanongonzi ukapuhwa apa mangwana vabviswa kutsvagirwa munhu kana kuti ari kuBritain kana ari kuAmerica unzi ndakakutsvagira munda uya uzodii
uzorima kana kuti ucharima uri kupi uri ikoko asi munhu aripo abiswa kuti comrade kana kuti ipovhu wobiswa otorwa munda kwakupiwa munhu anenzi akakosha vana ndingati fomaningi akazomboita muningi ana mukurazhizha mapurisa foma vakatobviswa makomuredza vachipuwa vanhu vakatawanika saiwawo kuti hana David Karemanzi dzimwe nyaya dzacho dzakasiyana kuti vamwe vacho vakatozowina manje vakatokazozorerwa but makotsi aiwina nyaya iyi vatonga zvakanaka vai high court asi ana Karemanzi vaiti hapana mupurisa anodi ndakaukonde hapana anoenda kumunda ikoko kana dai makotsi acho awina ini kaukonde ndakazotozombomutukana naye zvakaomarara pachikoro panonzi pakadya madari pakaitwa interdistrict meeting taiona MP wedu anga handishanda ndopandikati ndinofuna kuona mukana wekuti ndingatombotaura akauya nevanhu vokumudzi nokwamutokwamwe vanhu zvechigaro ndakazongoti sumuke ndichitaura kuti kune acho aiokomisa wacho ai mukomrade but asi munhu ari diluted anongosenzeswa sedhongi nevamwe vanhu ndakamuti kaukonde nanhasi vanhu havambozvikanganwa vanhu ndakamuti iwo wakabva nekupi chaizvo wakamboiteiwo muno munyika ndikuti mumwe musi akati ndaenda kumarondera ndakarambidzwa kupinda musangano waisarudzwa vanhu veprovinsi ndikabva rinocheka asapinde mupi asapinde muno mujuru ndobva auya ini handinga ndisingaone zvikanzi yesika bva rinocheka ndani ndambenge ndichitaura nevazukuru vake handauziva ndikati hamujuru takatorenwa tese takagara tese taiwo tese musango zvikanzi kone yakomrade mabinga muchiti munhu ari kukumhuresa ime hamuchamuziva ndikati ndamushaya tikati vamwe anenge ane zvidumbu ndikati handichamuziva ndamuziva Rex Nongo okay zvandikaukonde ndivakadaidzwa unomuziva here aiwa ndimuziva ndikabva rinocheka umuzisisi muitire zvaanodi ndokunganza alright chef ndovaidi ndimunhu waisenza naika manje handina kumboda kuteedza kuenda kunhu kuofisi kwani kwakaukonde aitwinyazeka ukonde saka ndakazomuudza ipapapa manje zvaakazondiita ndaapplywo kuda kuti ndida kuikontesta kuseneta ndakanzi izvo zvimapepa zvacho zviya zvekubhuta zvaiwanikwa kusaidhi yekugoromonzi neruwa kuno kwese uku kwaiziva kuti ndotsvaira hakuna ukuti unofamba sei ndobvunza akachairman wedu weprovinsi anonzi Samunda munomuziva marabishi zvikanzi mabvimidzwa komuredi kuti vanhu vanovhotawo kurowa muno machikwaka mese muno hapana hakuna mapepa handiti ngatimbodzokerai kuhondo hondo yamakarova mabhunu kana kuti hondo yamakarova muvengi makasekerera yamuchiri kurimemba musati makovara ndeipi hondo ndikangoti pane yandambokutaurira iye pamusengeza tozoya ipi
right ekusaidi kuti tauda tayambuka Hoya tiri kuda kuenda kuna Namusengezi uko ndo imwe yandinoziva kozouya yepamuseredza yanga yakaoma hondo iyoyo endi yakanakidza nekuti motikari dzaiteera dzakanga dzaka dziri 2 manje yekutanga yakatsika Chimambaira yechipiri haina kukwanisa kuzotsika Chimambaira ndokuti ava vakamhanya kutorawo mapositions vanga vari mashure but asi takavatangira takapfufuridza vanhu vakanga vasara apa ivavo vanga vari mabedford aya ndingangoti dzimwe hondo yatairwa muMozambique nepamwe iri combination neFrelimo mabhunu ndokuti zvainzi nemaPortuguese kana makambonzwa ainzi vanodaidza kuti tula makambozvinzwa maPortuguese vaiti gandanga vaiti tula vekuno muno vachiti terrorist manhingaya mabhunu aifunga kuti munhu anogona kukwana mutsaga zvainzi nemaPortuguese turawo kwenyu kwakareba hama hakwane mutsaga asi woMozambique tumwetu twacho tumwetu tunokwana mutsaga mazvo ndoti kutaura chokwadi Frelimo takaibatsira Mtete province yakadziva kuine sekudhari wenui kuti hondo idi ifambe mberi takubatsira ndikuti isi taitsagonzira yekufamba nayo zvatakaita isusu magrupu ekutanga e45 ka zvakakura kutaura zvichokwadi ndokuti revolution hawo is not a dinner party it's not a dinner party and hondo ina kurohwa mune hunhu ziva kuti uri kurwiriko aiwa dai daita sekweni hapana kungochema kuti munhu handimuziva ipa uda kumurume ndakati akatomudza kuti kuri kuitei ne ipa endeu mabedros atakarwa fanikana bonda aiwa bonda aida ngwanzi unoridze daidzira hobo nonzi Majarawanda ngavauye makanonoka chete kuti pachikapi panapa ndodaidza hondo kuti hondo itange panapa kuti aiwa kani bond handizoba vanotya majepovha vamanya kuti nasi zvinhu zvadii zvaibva papi panapa hondo vanhu vekudhari veni vakarwa hondo vakashipa zvipfuwo zvavo zvakaparara imbwa dzaka dzakudya masau idzi imbwa dzakudya masau mombe dzakadii taitoti veFrelimo torai mombe idzi nyama yanga yakunzi mombe yakunzi amatowe kuti hadzikatorwe nemuvengi muripo dai hurumende yedu ichimbocherechedza zvinhu zvakaita fanika saizvozvo kuti vanhu vekunana kuchadereka uko vaikwanisa kuvabatsirawo kuti vavakapa mwana ati mombe mbiri zvadzo zva but havadiba vanomonopriza zvinhu zvese mumaoko mani avo vanhu ngavazive kana vari pachigaro kuti zvakamobva rekupi asi rimemba hangu hakusi kuti ndinotsigira ningi comrade ningi vava general ningi Chiwenga vakataura kuti uri kunzi nyaya yekunzi speech yavo yekuti vaita vari development yavaita vanofari kufunga vanga vari kwaMarange painzi pairiwo agowa remwe gamba rerusununguko
achitaura kuti tiri kutaura vazhinji takutaura kuti development akuida nokuti tasunungura vanhu vakasunungura vanga vakabata pfuti ndo vakaunza development without guns dzakarira munomu development yaitika here hapana ba ropa rakadeuka remakomredzi kana repovhurumwe ndo rakaunza ningi development development yaiwe yachirudzi aisunungura wacho deyani tingasenze uchenjeri zvinoitika hazvo asi uchenjeri ukawo ngauitwawo hwakangwara pamamwari nemudzimu vachagumbuka handizvoba. Saka pagroup of 45 masara vangani? Mumwe ndiye Kumaroyo naBethune neni mumwe antu akafa manje kauyo yaKeniridzai Keniridzai ndiye mumwe wacho akafa manje asi Bethune akatoona ndapa training kudhara achoya but takazongopedza zviri pai pamwe chete. Saka kubva pamakakrosa 1972 muchitopinda hamuna kuzodzokera kupi kuchifombo handineni vamwe havamwe adzokera vamwe ndinoda kugurwa mazino doti ndombozodzokera svika ndikuware takachovha mabhunu kubva mudande vamwe vakauya kuseri kumberi unoku vanzwa mabhunu kuti varare pamwe chete vachitora vakadzi vavo kuda kuti vati kuma4 ndisu takazviita ndisu takazviita asi orientation yedu kutaura chokwadi yanga iri pamusoro-soro yokuti macomrades amwe yanga yacrashing program aiwa aiwa politics idzi aiwa taipinda the dialectic of materialism hana Karl Marx hana Friedrich Engels paakasiyira kuti aiwa nduti nanhasi tinongova I admire the spirit of internationalism inoitwa neRussia neChina, especially Russia pachairi kunyatsobudisa nezuro vachitaura kuti inoda kuedza kuti nyika dzevatema dzibudirire kwete dzekuEurope. Handasati ndambonzwa ana Trump achitaura kuti tinoda kubatsira nyika dzevatema kuti dzibudirire. Aiwa basa nasa it is horrible zvokoroba chi nzira yanenge achifamba nayo. We want such type of spirit. Wongoti gwara zvaro kana kuti ngahati we are not communist kana ewo mazano ndingati pachine makommunist kana kuRussia mixed economy gwara vantu zvedu socialism ni capitalism zvingosangana imomo. Muchiri kuremekera muri mufront kunzvimbo yamakanetsana nevatengesi kana mutengesi wamakabata makapedzerana naye? Ini kutaura chokwadi paripo pandikamborasana nevamwe ndanga ndasara tichirwara teutsirei tasara ndikuti kuzokwira gomo tiri zvadaro mama wangu ndakazotongwa hangu naye but akazobatirwa kukwekwe arasa puti ini ndasara ndega mumwe ainzi Chiwandirani
tanga tatiritsiri apa akabva afa no akakepchwa ainzi Noah Chiwandirani akakepchwa achizotongwa ndichizonzwa anzi akadi akatongerwa rufu anga abva murusaka muchienda iyai ini ndasara ndiri ndega achitiri meba paripombo pandaiasvika ndoda chikafu wodhilei ati zvakaitwa kairi but ndakataura handina munhu andikadii ndikati zvamaita izvi vamwe wenyu vari kukuonai ndivachazoripota kuti maida kunditi ini ndibatwe kana ndiurayiwe nemai nemabhunu waingozoona mahelikopta dzasvika amhanja kumurungu kuti kune munhu atiri kubikira chikafu zvakaitika pa2 incidents zvichiitika zvinhu zvakaitika saizvozvo zvakambereka munhu kunonzi ukaruyana ndobva ndazonzwa ndobva ndati ini ndabva pamba pavo vari kutaura kuti hapana pachikafu hadii hamba vari kunditeera ini ndauda kuzvibatsira totonzwa vanhu foifocho ndakatozongonongedzera futi zvinhu pavakatisa kuti vaida kutoti kana munhu pamwe achanzwa nenzara kana pamwe acharara tobva tamubatira papi ipapo totaurira mai mabhunu asi unongozongoona manje mahelikopta auya vari kunditsvaga kudzamara ndakazokudzokera kudande pandikatozopinda mugurupu ranavo it was not easy kana wamborasana nevamwe kada uyi ndovazvinzwati kana kuti mwana ochenja mutemo yokuti ana hanhu amusvande ndiende kana kumuvengi handina kumbodi kuti ndiuraye zvangu munhu pachangu kuti nokuti wadiwa wandikutoda kunditengesa handina mvura ndikati haiwa mvura ichatsvaga kwaichaenda nako kana avo wakaisa pari level. The water will have to find its own level. Mumwe twati zvamaita mama amiro zvenyu pamwe ndakatombosvika paine gakava taenda papurazi pamwe mumwe akabva nditambira nemaoko kuti I would drive a tractor. Muchinda uyu akatibhoisira mazai akawanda kuti ndidye ndobva atanga kutaura zvichemo zvake zvehondo akati hondo tinoda kuenda asi ndina dhiraivha wamwe ari kundinetsa akatibvisa mazina ayo ari kundinetsa kuti koinda zvikanzi akati anongondizonda zvikanzi hamuzviiti here kuti mumuuraye ndikati ndakamuuraya manje nii ndiri kurwira ndiri munhu wevanhu kai futi ndenyi yekuti akutiwasunungure mubhunu ndiye akaipa zvinoita here kuti umudaidze ndione kuti mhosva yenyu ndiyei tichirega kumudaidza ari ega daidzawo nevamwe pamwe chete muye ndikudzidzise zvinodi zvinofanirwa kusunga kuitwa muchinda uye zvaidenyana kunetsana nezvemanga-manga yekuti uye wapo atrakita nyowani uye akagurwa mazino uyo handipa mazai uyo uye ari kumuti nekuti ibhaunza ndinokurova chete ndikati aiwa ndizoba zvinoitwa vakafunga ndikati aiwa handiurayi munhu pano asi kana wanditadzira watadzira Zimbabwe ndichakupfuura hapana chamambotadza kugarisana toda vanhu vanogarisana zvakanaka kana ndichinge ndauya handichinge iye chete ndinge ndainga mese ndoda rubatsiro kubva kwamuri ndinoda sapoti kwamuri inini ndiri hove imi muri mvura handirarame kana pasina inini ndimunondipa chikafu ndimunondiudza pekuhwanda
manzwa ndimunondiudza kuti muvengi ari pakati hondo yatakurwa ndeyevanhu people's war manzwa kuti ndenyu ndiri muuto wenyu ndiri muranda wenyu ndizvamunofanira kudi kuziva imimi tinoda kuti mubatane mumaoko kuti hatidi zvinhu zvakadaro asi ukapambidza kuramba muchiita izvozvo tinokuuraya nhasi handikuuraya ndakuyambira usatore mukana wekuti wakakura unorova zvibhakira hatidiba ndokusolva kumwe kwandaita maproblems taita futi kana mumamisha vanhu vakazondana kuti vadii vauwirirane wapa dzidziso yakadii yakakwana hondo sekutaura kwazvinoitwa yakanga iri yemidzimu. Mune here zvamuchiri kurangarira zvamunoti apa pakaitika chiitiko chakati chakataridza kuti hondo haisi yedu iri kutungamirirwa nevari pasi? Handinambokutaurirai yemupostori nemunhu wonzvake ndakutaurirai imwe nguva wataida izvi iripo nguva yati handiri kuti wati ndarasana nevamwe kwandiri kuda kuenda kwacho chipungu chacho yoti koro chaindidzorora kuti kwauri kuenda kusiyana nani siyana nako kana mapfeni ukanzwa akati zii something wrong kana njiva chaidzo dzinoita izvozvo dziita kunga njiva dzekufara right waingozoziva dzimwe nguva wakazosangana nesvikiro unotaura kuti ungova wakanga wawirayo uri kuona chipungu chiri kukudzora kuti dzokawo kwauri kuendawo mazvona hondo yanga yari yemudzimu zvechokwadi ndokuti imwe nguva yaitika kuti todya sadza naforoko roko remunya ratabika usiku kuita femero bhunu akuseniseni ipapa ari kuti bhondo riri kusara tichidi richisvika tatengeswa but anotiona tabva ipapo mumamisha umwe kuna vamwe vanenge vakanaka kuya vakadii vakaipa mumwe anenge achiemera kuti mwana wangu akaenda ndikuti kwaimbeitwa mademonstrations kane mabhunu ekuti mumwe munhu asungirirwa pahelicopter wozopedza pamwe izvozvo vachiredza futi dzavo kuti futi yemaganda ngai kusvika tanzwa dzedu kurira kwadzinoita zviripo zvimwe zvaitoita kuti kune munhu andikaziva asati aziva zvodii kwatisa kwaunenge musati masvika zvimwe zvinhu zvinenge zvida kumbooma asi vamwe vanenge vatozvitambira kudhara kuti ngazvisvike kupi munotizoni tiri kuzvida izvi hondo yapera semunhu aimbopiwawo shuga naformer president and the late Robert Mugabe. Pane here pavakazomboonana nemi? inzwai nchindo yakazi asingausea takaronga kuti tida kuona vachiti pa88 kuti tida kuona president asi takarambidzwa hanzi paani makomitiments akadii akawanda isi taida kuisawo pfungwa dzedu kusvika vatonge kusvika vafe ndokuti ndingati mumwe munhu anga ari ane pfungwa aione pfungwa dzakaipa munhu akaita Nathan Chamuyarira ndikuti kana yava Mugabe pakafa Chamuyarira vakamisawo kunzi national hero
but vakamubvumba mutaura uipi hwake hwaaidi hwaita anga ari rubbish. Shamayarira. I still remember ndakaiburitsa article yacho pakauya George Charamba panapa akauya kumana maybe senguva dzina akazobva kumanai aine weZBC nekuherald article yacho kwayo yakabuda uri musi wa13 January 2013 yakakura sireki pamwe zvimwe zvandasiya dai muchinzi munokwanisa kuwana pepa rero pamwe musi munozowana zvimwe zvandikadi zvandasiya pamwe ndakazotaura Shamayarira shure kwokunge vada kuitwa maelections kuZambia kuchiitwa maelections aitwa after every 2 years iye akaona kuti munhu ari more superior kana kuti anje munhu ane chimiro kupfura nhingi chairman wedu anga ari national chairman nhingi Chitepo aida kukontesta uchairman saka ndokunzi aiwa kazviti maererano neconstitution uyu munhu akasarudzwa kumusha pakugweru congress 1964 munotokontesta zvigaro zvimwe kunzi foreign secretary neka uchipemhawo zvakoko kana kunzi wayanzi uri komiza nezvimo zvimwe zvigaro kana uri treasure ndo zvamunofanira kuti mudi contest kana kuti kupublicity ndezvamunofanira kudi ana rugare gumbo ka ndiwangu vari publicity ndo zvacho zvakai adaroso ningoyu Shamayarira hazvina kumufadza akanyora kabhukuletwo kake kakafamba mumakems kekuda kurukuruta vane information yekuti nana Chikeri matakutanga pati inonzi Floris akawana makembe akaona munhu anonzi chiko ndi Mangwiro na Mrewa ndianga ari komanda wepa transit camp ipapo ndiye aitanga kusvikirwa ndofunga takanga apuwa they know what sugar and coated bullets zeururimi runotapira sakomanda ndiye akaenda Mangwiro akazoenda nekuti pakongwa paine uswa hwanga hwakadai upfupi paine dust rakanyanyisa paripo pakataviaiti hapachekwe uswa kana udii ngaugari hwakadii kudziirira guruva rinodii saka iye anzi akapisa ipapo saka ndokudisciplinwa nemakomrades kudisciplinwa kwakaita ndipo akabva atiza ndo zvakadii zvakaitika haana kuwana vanhu nekanotibhuku kake kabhuku kake kainyora kudai kaShamayarira kekuti anzi vana vechitungweza orikati vana vechitungweza is now time should form a whole alliance yekuti Mandevere vada kutora Hartley yakunzi Chegutwi inenge yapati yeningi yekumateperendi saka isi ngatichiunganai tidziirire zvinhu zvakadii zvakaita saizvozvo zvekuti Hartley isatorwe saka tifome alliance tofoma iyi yedu Floris mazvona saka munhu akadaro uyu vazoenda kumanje kwaFloris kwavoko hapana chakabuda tainzwa kuti madhara vakavatika tinoda kubva tanogara tese musango hapana ofisi yedu inenge yamusango hakuna chakabuda uya ndambotaura uya kuti ningi Godfrey Savanhu
nomumwe akanga ari student panhingi mino kupapa Kinshasa University kunhuku kuDRC uko ndiye akanga aitwa president weFloris uyu aitwa deputy vaitya maperi vanzi pamwe aibva achema pamwe pamwe mapfupa enyama amakanda uko ari kububunwa vanhu vafuke kugara mutende kwakadii kwakaoma vamwe vati tajaira kudya zvakaita raisi nemaspageti nezvimwe zvakangosiyana siyana sadza havarizive ndo vaifoma Florisi saka Florisi yakazwa kuti ZANU yapinda mukati yakati tanonoka ikatipindawo pavakatumirwa vavo hondo yapisa Florisi yakabva yadii yaparara aziva kwake aziva kwake Shamharire akadzokera kukembi yake kuZANU auya kuMozambique tanga ndisiko zvangu ndakunzwa dzahurukuro aitotamba tsoro anga asina chigaro chakatozochiwana achienda kuLangasdown kuhurokuroko wodzoka kuhurukuro vapa 88 ndo anga ari kutreasury ikoko kamweya kaya akakanda kupfuura aiona kungohumbimi kuti titakadzidza ende uyezve kana vanhu vanonzi vakambenda paakambenda representative kuMalawi weZANU hanzi vadzimai vainetsa nchiazvo nenyaya yebhutsu kuti bvisa bhutsu dzako kupinda mumba munomu comrade usina bhutsu unoisa tsvina unoisa tsvina saka Shamharire mumwe munhu aitinetsei ende aikwanisa kufurira vaMugabe vaikwirirana naye regardless kuti vazhinji vamwe vangu vasina chii ende zvanga zvatomboburitswa neveKGB kuti uyu achenjera uye agent yeCIA but vairasika vachingomususkwidza kudi kumupa zvigaro but asi ruzhinji rwaidazvo zvekuti aitongwa akanga azeta mupenyu pamwe zvaitoti netsei amen pamwe mbembisa president aingozongomanikidzira zvaanoda kuti ndindadi ndamuti ngaagare ngatore chigaro chipi ichocho anga asingati mama TV ndakandarasika pamwe muna kurasika mataura izvozvi takati chibvunza nyaya yavaMugabe kuti makazombosangana navo here saka mati Shamharire ndiye akandibloka maenda ku88 vaibloka ivavo vanzi musadaro I still remember pakati ari mugore zvakanziyezvo zvirema zvakakora muhondo yaive heroes musi weForces Day zvikanzi tiri kuda kuti vamache zvirema zvacho muground vaonekwe nevanhu asingaoni angofambawo achibatwa nevamwe vane mawiricheya ngavafambwe nemai takazonzwa kunzi akataura kuti mukavadaro izvozvo vanobva kunyanya kuzvitutumadza vasiyei ngavagare kwavanogara ikoko vakakumbirwa here kuenda kuhondo ndiyo language yaShamharire munhu akazviendera ega ayawo reactionary chairo pagroup of 45 ndipo here pakanga paina badza nanhari kana kuti right ndo panga vari vakomana badza nanhari naSifasi naSiza vakazofaka vina matauri makamuzwa nezvake matauri anga ari representative weZANU ari kuDar es Salaam aipota achiuya achizotiona ndiye aitiigira ma10 shillings aya
dzataipuwa papasvondo dzimunguva kana kuti ndiye aitumira kana patine mari otumira through post office utungamiri hwekempi unotora mari iyayi vanhu saka ipapo handa ndingarasike mbichana futi nai toda pamatauri matauri matanga ari chichakaitika kuna matauri matauri nino ndanga mukati muno mama kuno okay matauri nananhari funga vakasangana handisi kuti pavakasangana ndipapi matauri ndobva apa influence yake kuti mii munenge muri muhondo vamwe vanoda kungogara vachidya havadi kuenda kumfurandi itai Cuban style yaFidel Castro kuti leaders must go to mfurandi uyu mwana unzi Caesar akanga ambokuvara tiri taifamba taida kudimburira tichibva nechemozambique isisi taida kuenda kweduku kune handa sector ava vaina ananhingi Caesar nana badza vaida kuenda kwavo nani nonzi iko chaminuka sector kwakaya mabhunu vachitinha mombe dzemumozambique isi tanga tambokuda kuti takumbotizororei takazorora paya mabhunu aimwa vasuka nemombe abva vatanga kutiridzira ndopakakora ainzi Caesar akamusonama panapa but haana kuti akadzorera faya akuara mungomana saka ndiye manje aizovaudza kuti kana kurusakako akatombomutsa mukadzi watongo akamusaidzira akamuromba akuvara kudai nekuti wakanzezvo nemusangano kana ndichiteperi kuti makomredzi awanda vari kubva kui vanenge vakuvara vari kurapwa iwe amai iwe tongo kuramba nemukadzi kuramba muchigara nawo zvakadii tatsvaga imwe imba makomredzi wochigara vega vachizvionera kupi ikoko zvadaro izvi tazvinzwaka asati mapoto Caesar uyu akaenda kuda kuti anotora poto kumba kwatongo zvikanzi nemukadzi watongo azviite poto idzi ndedzati zvikanzi maitobikira pai ndonzi saidzire ngondo ozoya wotaura kune murume wake tongo kuti ndarohwa nakomuredi zvikanzi kana uchinzwa nzi tongo ndiye mutungamiri ndikataura ndikomanda wezanla ndiwo zanla yacho iyoyo vachibva kusango ko vanopenga vakomana patadzikwa zvapo dai manguva papo kuti maizongoonawo zvokuita mhandi munonzwa murusaka makomuredzi anenge akovana saka zvakaita kushushikana nhari anga asina kuvara Sifasi anga asina kuvara badza anga asina kuvara koza yemwe ainzi ndanga anga asina kuvara but influence yedu yakazotaurwa iyi ava vakabva vapanduka vakomana kuti aiwa hakuna ngodisaidzira mberi iwe uri mumashure ndo pakasaka kuti ana nhari nanabadza vazodii vazofa saka ana badza vakanga vati kune makomandasi handiite sekufurandi unoziva zvakada kufanana negurupu rana David Tozana na nomwe ari kuHighfields uko makambomuna ndiani chemist Ncube andisati ndimunzi makambomunzwa
Chemist Mubia vari kuMozambique. Nana vari kwari gumbo. Vakanzi vapanduka futi. Iwa. Vakanzi vapanduka. Vakasungirira ndingianiko. Nditekeri yakasungirirwa pambedha. Yeah. Inyaya ipi iyoyo yokuti group revasevenzi vashandi vasevenzi kuti workers ngati it's an ideology of Marxism yekuti workers of the world united. Saka chakazita kuti anabadza nanhari vaurayiwe izvozvo zvekuti tino anatongwa ngani ivo ndofunga kuti vanenge vange vada kutouraya futi leadership yacho. pamwe yaramba kuenda kufuranga ngemushe ngavafe vatangirwa asi iye vasenzi kai havanange vasingadi kuuraya vanhu. Munhu akazenge mujuro was part of them but akavatengesa nokutsvaga kuda ukuru kuti agoremekedzwa. Akavatengesa kuti havadi kuda kunzi vavasevenzi. Chitepo aiti pamukana ipupi wokufunda Marxism ipiyo zvokuti taiti tikasangana neyo yenisiyo mungotosizwe pachikweshanwa paikweshanwa zvishwa nedirect materialism mazvona manje vakafunga kuti vanhu vaye vadi futi vatanga vamwe ndobva vaiswa kupi vakumbirwa neMozambique iswa ngavaende mujeri. Ndo zvakasungisirwa vana mumwe wacho ndi ana Jimu taimuti Jimu wendege ndakuti akabva ati kubhoswa nendege vamwe muti Jimu wendege Dzinashe Machingora. Sa imuri kufront pane here pamakatotombonyanyoshota material nekuda kwokuti leadership ayo chwazvo zvanga zvakarongeka. Hatina kumboshota hatina kuchikafu taichiwana mupi nepovhu ndokuti tapinda ona chadereka vamwe ainzi ana ndianikozve mwana wa paiti umwe ainzi Chidhakwa kuya Madzikatire kuya nikokuti akati tapinda muZimbabwe zvokwadi sadza nemukaka nederere zvese asanganisa ndida kuzvidya kusvika sandafu zvemuZimbabwe. Kwai vana Chidhakwa ino makarekitasi makasiyana. Vana Chidhakwa ava munhu akatiza futi kuZapu aida kutengesa imba yeZapu paMbeya akanga atoitengesa but akatenga wacho kusaziwo ndobva vauya kuitumbi. Comrade Gabariro Cheka, vana veZimbabwe vari kuonai nhasi muchitaura nhoroondo yenyu kubva patatanga nekuzoenda kwamakaenda kuhondo 1968 nekunyunyuta kwamazotaurawo tichitaura pano tigere nhasi. Kuri kunzi pane zvamuda kuti muitirwe, hatitaura nezveleadership ndeyo vanoita zvematongerwo enyika, tikutaura isusu vana veZimbabwe kuti aiwa comrade nezvamakaita izvi toda kukutendai, chii chamuri kuda pamusha panapa kana kuti chamuda kuti mungoitirwa kuti vana veZimbabwe vakandiitira chakati ndinogona kungofarawo zvangu. Munoona kazhinji ndiri munhu anoti shupike kana pakufamba amai vanotonibatwa kana mutaura neruoko ndichitofamba navo zvimwe zvekuti ndinosara munhu akaitawo sendikushowa kuti tingatadzokupowa motikari asi vanhu vasina kufanira vasina chavakaita ndivanodi ndevanopowa handina mboro futi panapa but ndakutongozvitaura but kuna vamwe vakamboya ndikataura kuti no ndinoona kuti aiwa inini am this level of the people alone will have to decide what they do for me. But nhasi hongu ndakutongotaura kuti ndingoona kuti
tinongotaurwa kuti movheta chapuwa mvura asi mvura yacho handiiwani hapana vachakapuwa kanzi motikari kana turakita hauzvidi hauziwani unowanikwa nemunhu asina chaakadi chaakaitira hungu munhu wese zvinotaurwa filosofi iriko kuti hapana munhu anosara but asi tinongoona kuti azhinji tinosara pamwe tichateri arini takura guys days are going takurawo ende dai vachionawo zvatakadiwo zvakaita munoza kuenda muchi ndisi takakorekta mamistakes akaitwa national battle vakomana vakafa vaya kuti no hatina chatakadzidza kubva kwavari dai takawanawo 1 kana uri 2 akapona ipapo dai takadzidza zvinhu zvakadi zvakawanda mazvoni ndokuti you learn war through warfare ndokuti vaione best knowledge manje tinokundikana vakadhisaida zvavo but dai vachimbofungawo zvavanhu kuti vakafirei kuvanhu vakadai iwayo vakafireiwo zvako kuti onyasetawo uite tsvina hako dzako akomana hamuna kudai uite kuti iwe ndiwo bhuu yekuti vangonditi haiwa kana wakangwara zvako kati asi yeukawo kana kuti chimunhu chisina nepfungwa chakakubatsira kuti usvike pauri uri minister uri MP urani uri mambo kana vana mambo chikwakava aigara paiyo pamamvuri apana papa ndini ndakamboita kuti ave mambo ti handina mbokutaura negoromwendi cultural revolution association kuti ivo handina kunge rakagoyewa zvakadii zvakakwana iye mambo iye akazondijoina kuti mwini kusvika azotambo dzakewo akazowana hake papi paripo papa but pfungwa dzacho dzakabva kwandiri but iye zvinoiti kana kundiona hadi anongofura nemugogwa akagumisira kuona paakangaita accident akuda kufira pagate padhuze neparoad pa ndo pandakagumisira kumuona saka mati pano mvura ndiri kunetsa mvura handina ini handina mvura unati munoona imba yendotongo tatarika kutatarika kuna handingadi ozoda kundikataure aripo umwe wegovernment momo pandikaita birthday akandipa 1500 ndoimwe yakaita kuti imba izoti perei ndoda kutaura chokwadi pandikaita birthday handikataura hangu zita rani zita rake akandibatsira hana kuuya yakangotumidzira asi kana naumba macho pane vama ndichipinda nditori cheya paya hamuna kana pekugara kana iground zoti dai tatoswera imomo zvedu iground tototambira bhora kureva kuti uko vana vezimbabwe kana paina akasununguka uku kutengeraiwo masofa kana kuti vanoonekerwa komana tiri kutaura senyaya yakati handi tiri kuvaudza anzwa nhuro ndenyu anzwa kuti ii ndo zviripo mumba muground hamuna kana pekugara tatotora cheya matati waya anogona kungoda tiri kungotaura senyaya kana mwari nemadzima komborera vakazarurawo zvakadaro zvinogamuchirika matoona zvangu zvinotonetsa zvangu zvinonetsa ndokuti anyine kupovhwa aiwa povhu yakandirumbidza kudaro zvechokwadi ini ndiri munhu aimba ini nyika yedu yezimbabwe aiwa hapana aindi kundaini aiwa chokwadi kana aiwa wandikomurega panochekada mamboti imbira handitika saka toda kuti tivhare chirongwa chinechi da kuti mufunge kambo kamaiti mukaimba povhu yemudharo weni yaijamba vamwe vaichema vamwe vaibva toti ndakutendochi ndakutenda bondo munoti munako tinozongodairirochi kumashure aiwa
mavanzwa muri yeZimbabwe Comrade Gaba Rinocheka vamaibvunza vamaitsvaga vamaiti vari kupiko vapenyere hongu nekufamba kwenguva nekufamba kwehondo kwakazoitawo 2 Gaba Rinochekawo chi pamberi apo, asi iri ndiro gamba ramaitsvaga, ndiro gamba rataura rega nhoroondo yaro from 1968 kusvika pazuva ranhasi pavagere pano pavatiwo pabhodha reGoromonzi neShamba kana kuti Mash East neMash Central. Aiwa, kwezva ranhasi tatandara, tinoziva kuti nyaya dzavo hadzipere, dzakarebesa, dzinotoda kana mazuva. Kana paine zvinenge zvasara tichadzoka tichitaura nemi. Manzwa avo shuviro yavo vati hapana mvura pavagere kubva pamain road yeHarare Shamba Road. Tikangoti kubva mumain road imomo kana kuti 30 meters chaidzo makuda kusvika panonzi pamukaka apo. Aiwa, mukangobvunza kuti kanoti pagomba aiwa kani pasara toga anditi pagomba aiwa ndo panozikanwa anditi ndo pavagere Comrade Gaba Rinocheka. Tiri kuno ndina Elizabeth Nyaguyo, our camera person and producer of this program Frank Wesere. Tinoti zvakadaro chisarai regai tinzwe kambo kubva kuna Comrade Gaba Rinocheka. vakomana ridzegedi chaminuka yave nguva yako yekutonge nyika yako ridzegedi rako tinosangana mukuru neropa rataka rakaparadzirwe nyika ridzegedi rako vakatuma vako mana kuti vavaye bunu vakaribaya nebanga jena vakariuraya. Aiwa, tatenda tichagoni anditi hango yarebesa What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that in the system. That's all. That's all. Taigara mumakomo Zimbabwe yehondo Abata imanya dakabatesa Tichichingira Zimbabwe Taigara mumakomo Zimbabwe yehondo Abata imanya dakabatesa Tichichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorila mumakomo Zimbabwe manya dakabatesa